Sekuru Innocent Zvaipa uyai kuno kumberi takamirira tete muture mashoko enyu. Ndinotenda nerunyararo rwenyu nekuramba makagara pamakagara kunyange mvura ichinaya. Panowa munhu mukuru mvura inonaya kuratidza kuti pawa gamba renyika ndozvazvinoita saka ngatirambe takagara patakagara ipapo. Sekuru Innocent Zvaipa. Okay. Sekuru Innocent Zvaipa wari kuuya. Tabva ipapo, I'm going to kindly ask a good friend, Mr. Osborne Majuru, to come forward and give us his few words. Sekuru Zvaipa motaura mashoko mashoma achitapira achinaka totenda. Machinja ose ane rudo achapiwa corona. Machinja ose ane rudo achapiwa corona. Corona we. Corona we. Machinja ose. Machinja ose. Corona we. Corona we. Pamsoroi vatungamiriri vemapati akasiyana siyana. Pamsoroi president wachamisa. Pamsoroi Amanesha Mwari, vice president ose aripano. Tinotenda neupenyu hwakararamwa naMorgan Richard Tsvangirai wekuti isu sehama tinorwadziwa. Murume uyu akatambudzika mumaoko eZANU-PF. Morgan Tsvangirai akarohwa. Morgan Tsvangirai akarasikirwa nemukadzi wake. Morgan Tsvangirai akatambudzika. Morgan Tsvangirai akashanda sechikwambo chevamwe vanhu. Vamwe vanhu vakaita mari, Morgan akafa ari murombo. Isu tinorwadziwa na Morgan Tsvangirai. Anyway, tinoti hakuna munhu asingazivi kuti 2008 murume uyu akawina election. Chinja maitiro akwayo. But murume uyu nekuda kwekuti anga ari munhu wevanhu akati handigoni kuti ndirambe ndichitonga nyika ine vanhu vari kuurawa. Handigoni kuzotonga nyika yaye zvitunha. Hazvina mhosva, Robert Gabriel Mugabe tonga hako. This is Morgan Richard Tsvangirai. Murume anga ari hambo. Tinorwadziwa. Asi tinoti Morgan Tsvangirai famba zvakanaka. Murume uyu takafamba naye kubva Mai Susan vachiri vapenyu. Kubva MDC chitangwa 1999. Neva vakatanga navo vana vachamisa, vanana Washman Nguve, vanana Paulina Mpariwa, Mai Thokozani Kupe. Tinoti fambai nemusangano uyu zvakanaka. Isusu tanga tisiri muma structures. Asi tataziva kuti Morgan haachisiri muzukuru wekwazvaipa chete. Tanga takuti Morgan Tsvangirai muzukuru kana kuti vababa venyika. Saka takazvigamuchira. Neimwe nguva ndakatombosangana Collins ndikati iwe ndiwe wamuzukuru wedu wekutanga. Nekuti Morgan haasisiri wedu, wenyika. Saka tinoti tinokutendai vanhu veMDC, totenda vanhu veZimbabwe vose. Toona rubatsiro rwachibva kugovernment kureva kuti ivo president varipo His Excellency ED Mnangagwa vanoziva kuti iri igamba iri.
ndakava umwe wekupedzisira kana kuti kuna nasekuru wacho anga ainaye ari pambedha kuSouth Africa. Ndakaenda ndichinomuona, asati aenda takagara naye akatiudza, saka kupolitics munogona kuzotoonawo muti makambonzi kudiko sekuru, ndokutipirai chinja yeshoko tinotenda. Sekuru zvaipa sezita ravo kana vakuvhura muromo munoziva kuti zvaipa. Vataura mashoko makukutu, vataura about the life of sacrifice yaDr. Mogendichi Tsvangirai. Ana sekuru havaite zvekurova matamaka, vanongofamba nepakati penzira, vanongotaura sezvazviri. Dei tatine time nakuti nhai sekuru makativirwa ndodudza munzeve ndobva ndakutaurirai, asi zvamakauzwa sekuru tinenge tisina kutongozviziva.